Baba daira yenyu kana ndadaidza. Baba daira yenyu kana ndadaidza. Baba daira yenyu kana ndadaidza. Baba daira kana ndadaidza. Baba daira yenyu kana ndadaidza. Baba daira yenyu kana ndadai wangu dai wedu dai wangu dai wedu kana ndadaidza. Tonga tonga yenyu Mwari we tonga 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 yenyu Mwari we Mwari wangu Mwari wedu Mwari wangu Mwari wedu moyo mangu. Taura taura yenyu Mwari we taura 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 yenyu Mwari we taura. Mwari baba taura wangu Mwari baba wangu Mwari taura moyo mangu. Famba famba yenyu Mwari we famba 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 yenyu Mwari we tonza Mwari famba yenyu Mwari famba moyo mangu. Famba famba yenyu Mwari we famba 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 yenyu Mwari we famba bakali famba yenyu Mwari wangu Mwari famba moyo mangu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tinokukwazisa imese muzita la Yesu. Amen. Amen. Pa msoro imfundisi wafundisi wangu ndinoda kutenda Mwari zvikuru nekundikashidza mukana Mwari wachititira zvakanaka pamusoro evangeri waridzi wechirongwa chinechi pamusoro ichechi chene yaMwari. Haleluya. Amen. Pamusoro emaidirani ndakufara zvikuru kuti ndafamba neshamwari yangu. Zvine munakiro wazvo. Ndandiri kunakirwa panapa. Mfundisi Maondo wari kufamba naro. Baba Maondo wari kudairira wachinamata wakagarepo papo. Haleluya. Zvino mfundisi ndaita dambudziko rokuti mwafamba nepandikufamba napo. Handina hangu problem nazvo asi inyasha dzaMwari. Pakati pesondo ndakabvunza wachesa ndikati thimu iri kuti kudii zvikazi endai nepamunoda. Amen. Haleluya. Amen. Ndakagara 2 days after wandifonera ndikati kandichizobvunza manje kuti thimu iri kuti kudii. Ndatsvaka program handisi kuona pane thimu ba. Ndikati thimu iri kuti kudii komukoma zvikazi hamuna makasununguka. Amen. Mukatarira program yenyu pangu pakazi sermon/teaching. Hallelujah. Ndikati moda kuti sei zvikazi either A or B. Hallelujah, hallelujah. Saka ndakatsvaga between A or B. Amen. Mazwi ezvinyorwa. Amen. Mazwi ezvinyorwa. 1 Samuel chapter 17. Hallelujah. 1 Samuel chapter 17. Amen. Akandidzidzisa akati usaverenga mavhesi mashoma. Usaverenga mavhesi akawandisa. Muchachijaja mwega kuti akawanda here kana kuti mashoma. Hallelujah. 1 Samuel chapter 17 verse number 4 to 11. Verse 12 to 16. 26 to 29. 33 to 37. 1 Samuel chapter 17 verses 4 to 11. Verses 12 to 16. 26 to 29, 33 to 37. Pamsoro evamusena mparizi byangu ndafara kumuona. Hallelujah. Amen. Mwari Baba mune nyasha huru toyako batsirwa munondo durura simba guru pane chechiye tipe ungwa
imwi hondo zhinji pano dzekuipa dzinoshora imwi asiwo asi isu vanhu tiri kutya kurwa nadzo tipe ungwaru nerushingo kuti tizogana nadzo mandu dzeuma. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mfundisi wataura nenyaya yeobedience. Amen. Wataura nenyaya yemagiants. Amen. Haleluya. Wataura nenyaya yewanhu wakatumwa kuenda kuKenani kunosora nyika. Hallelujah. Ndine nhamba yewanhu wacho wanga wari 12. Haleluya. Wanga wari 12 kumiririra dzinza rimwe narimwe raIsraeri. Haleluya. Joshua na Caleb wari kumirirawo madzinza awo mairi. Haleluya. So wari kumirira madzinza awo mairi wane rudairo rwekuti Mwari wanotipa nyika iyi. Asi madzinza mamwe 10 wari kuti aiwa tinenge mashi. Haleluya. Haleluya. Taona hedu michero mukati meKenani neHebron. But tinenge mashi zvichitariswa kuonekwa kwedu. Haleluya. Haleluya. Mukazvitarira panotumwa vanhu vachinzi endai wanga wari patyo neKenani. Zvichida kuti wanga wakutosvika. Haleluya. Wanga watopatyo nekusvika muKenani. Saka 40 years dzakabvepo. Nyaya yeobedience yayi. Haleluya. Nekuti vanhu wanga wakutopinda chisvikai masvika munyika yanda kukupai. Therefore zvamakusvika tumirai maspice munoona kuti zvakamira sei. Mukaona instruction yaMoses zvinonzi tarisa kuti ivhu ririmo rakakora kana kuti rakadini. Tarisa kuti michero irimo yakadini. Tarisa kuti vanhu vageremo vane dzimba dzakadini. Vanogara mumisasa here kana kuti vanogara mudzimba dzine mafortress. Haleluya. Munandikirawo zvinodyiwa zvemo. Haleluya. Ipapo hawana kukanganisa aba wakauya nazvo. Haleluya. Wakauya nazvo zvirimwa zvemo. Asi bed report inoti vanhu variko vanenge magiant wanakomana waAnaki. Haleluya. Ndo nyaya iri panapa nhasi yevanhu waAnaki. Umwe wacho ndiGoriati ofukati. Haleluya. Wedzinza raAnaki. Nekuti pawakadzingwa naJoshua wazopinda manje wakaenda kunogara munyika yevaFiristia inonzi Gati. Haleluya. Ndo muri kubuda Goriati muno. Ngativerenge ibuku. Hallelujah. And there came out of the camp of the Philistines a champion named Goliath of Gath, whose height was 6 cubits and a span. He had a helmet of bronze on his head, and he was armed with a coat of mail, and the weight of the coat was 5,000 shekels of bronze. And he had bronze armor on his legs and javelin of bronze slung between his shoulders. The shaft of his spear was like a weaver's beam. Hallelujah. The shaft of his spear was like a weaver's beam, and his spearhead weighed 600 shekels of iron. And his shield bearer went before him. Hallelujah. He went and shouted to the ranks of Israel, "Why have you come out to draw up for battle? Am I not a Philistine? Are you not the servants of Saul? Choose a man of yourselves and let him come down to me. If he be able to fight with me and kill me, then will be your servants." Hallelujah. But then if I will be able to prevail against him and kill him, then you shall be our servants and serve us. And the Philistines said, "I defy the ranks of Israel this day. Give me a man that we may fight together." When Saul and all Israel heard these words of the Philistine,
they were dismayed and greatly afraid. Verse 12. Now David was the son of Ephrathite of Bethlehem in Judah, named Jesse, who had 8 sons. In the days of Saul, the man was already old and advanced in age. The 3 eldest sons of Jesse had followed Saul to the battle. And the names of these 3 sons who went to battle were Eliab, the firstborn, and next to him Abinadab, and the third Shammah. David was the youngest. The 3 eldest followed Saul. Verse 15. But David went back and forth from Saul to feed his father's sheep at Bethlehem. Verse 16. For 40 days the Philistine came forward and took his stand morning and evening. Please underline morning and evening. Amen. Verse 26. And David said to the men who stood by him, what shall be done for the man who kills this Philistine and take away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God? Amen. And the people answered him in the same way. So it shall be done to the man who kills him. Now Eliab, the oldest brother, heard when he spoke to the men, and Eliab's anger was kindled against David, and he said, why have you come down? And with whom have you left those few sheep in the wilderness? I know your presumption and the evil of your heart, for you have come down to see the battle. And David said, what have I done now? Was it not but a word? 33. And Saul said to David, you are not able to go against the Philistine, to fight with him, for you are but a youth, and he has been a man of war from his youth. But David said to Saul, your servant used to keep sheep for his father, and when there came a lion or a bear and took a lamb from the flock, I went after it and struck him and delivered it out of the mouth. And if he arose against me, I caught him by his beard and struck him and killed him. Your servant has struck down both lions and bears, and this uncircumcised Philistine shall be like one of them. Amen. For he has defied the armies of the living God. 37. And David said, the Lord who delivered me from the paw of the lion and from the paw of the bear will deliver me from the hand of this Philistine. And Saul said to David, go, and the Lord be with you. Amen. May the Lord bless his word, for it is true. Hallelujah. Yasha tsenyu mwari wangu zinondishamisa chikuru. Yasha tsenyu mwari wangu zinondishamisa chikuru. Mukandiroya handiroyeke zinondishamisa chikuru. Nyasha dzenyu mwari wangu zinondishamisa chikuru. Hallelujah. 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 Ndauya nenyaya yemukomana. Mukomana wete murume kwa. Hallelujah. You are but a youth. Last week tatina youth pana. President wakatiparidzira tikaitwa zvakanaka nenyaya munamato. Zvikazi munamato une simba. Ndauya nenyaya yemukomana anonzi David. Asi haana kuya akarega. Mukatarira nyaya yatawereka pana. Iri kubva kumashure kwazvo. Philistia ichirwisana naIsrael. Kubva panotanga First Samuel munoona kuti Philistia inenge ichirwisana naIsrael. Vachikundwa hondo dzichirwiwa mumavalleys nemumakomo, asi Israel vachiramba vakamira. Hallelujah. Tinozoona Sauro achisarudzwa kuva mambo waIsrael, achifamba naMwari. Shoko rinoti mweya waMwari wakagara pana Sauro, asi panosvika nguva yekuti unobva pana Sauro. Hallelujah. Chapter 16 inotaura kuti Sauro akarambwa naMwari nenyaya yekusateerera. Hallelujah. Sauro akarambwa naMwari nenyaya yekusateerera.
kusateerera. Mwari akati ndakuzvisarudzira umwe mambo pakati paIsraeri. Haleluya. Haanake kunosarudza kuvaHitiba pakati paIsraeri. Samueri anochema kuchemera Sauro. Sauro abva pachigaro chaMwari, abva papresence yaMwari, abva paobedience kuna Mwari. Ndipo panonzi naSamueri kuteerera hako kundere chibayiro. Wauya hako nemupiriso ngekuti uri muKristo. Unodaira kuti Mwari vanondizwa ndikavapa. Asi kuteerera hako kundere chibayiro zvauya nazvo. Samueri anochema. He cries out unto the Lord. And the Lord says, ucharamba uchichema kusvika rini? Simuka. Enda kumhuri yaJese. Ndichazvitsvagira mambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Panosarudzwa Sauro, Israeri anochema toda mambo weduwo. Haleluya. Vanozvisarudzira ivo pachavo. But this time around God says, ndoda kusarudza ndega. Haleluya. Haleluya. Anosangana nevarume. Eliabu anga aripo. Shama anga aripo. Abinadab anga aripo. Vese vakomana 7 vanga vari pamba. Pane 1 anga asipo. Ari kumafuro. Haleluya. Samueri anomira nechinu chake chemafuta. Anotsvaka mambo maJese. Anomushaya. Kusvikira David adzoka. Haleluya. Chapter 16 inoti Samueri asangana naDavid. David amira pamberi paSamueri. Mwari vakati ndiye wandinoda uyu. Mugadze umambo. Although Sauro arambwa, kuramba kwaMwari kunotora nguva. Wanonyatso sure kuti watadza zvemazvino kwazvo. Unyatse kubva uchienda uchinyatsa kuziva kuti ndakatadza. Haleluya. 17 manje Sauro anogadzira hondo yekuenda kunyorwa pasoko. Haleluya. Zvavanoenda pavhari yesoko, Sauro achine hembe dzeumambo but asisiri mambo. Haleluya. Mambo ari kumafuro, ari kukudza hwai dzababa. Saka in other words, hondo haina mutungamiri. Haleluya. Hondo haina mutungamiri because mambo ari kumafuro. Haleluya. Sauro wakamira akapfeka hanzu dzeumambo, asi muridzi weumambo hapana. Haleluya. Haleluya. Ndopatasvika panapa. Haleluya. Ndauya nenyaya yevarume wairi vane maCV avo. Haleluya. Umwe anonzi Goriati ane CV rake. Umwe anonzi David ane CV rake. Haleluya. Haleluya. CV rinomboreweiko? Ndiani asina CV muno? Everyone has got their nice CV. In your CV munonyora zviro zvakashata pa. Munonyora maachievements enyu zvamunogona kuita. Kuti ari kuverenga anakirwe neCV. Haleluya. Ndanyora panapa kuti CV contain only positive information about one's past achievements at previous employments. Some even go to the extent of removing certain parts in their CV which have the potential of negatively impacting the outcome. Ndikashanda pakambani pasingabatwi vanhu zvakanaka, kana kuti pandisina kuita zvakanaka, ndinobvisa muCV mangu. Handi include record yeemployment. I would rather record unemployed for that period. Hallelujah. Because CV rangu ringashata. Hallelujah. Ndikaba pabasa, I would rather write unemployed for 7 months. Nenyaya yekuti vakafona kubasa kwandaiwa vanoti imbavha. Hallelujah. Hallelujah. It is a document full of boasting. This CV, a document full of boasting about one's education, qualifications, experience and abilities. At the very least, it explains a bit about the person's biographical information. Zvishoma about me, zvakawanda about zvandinoita. Hallelujah. Kana roho wasipi rinofana kutaura undakafunda. Rinorema. Yes, Lord. Kune vane maCV ava 1 page. Koita vane maCV anenge 32 page. Bhuku rekusekondari.
Hallelujah. Amen. Dai mai wangu manyatsi ngori panapa tambotaurirana kuti naye HR kana muchiverenga maCV munoverenga akadini. Hallelujah. Jesus. Rina kuboast about oneself. Their education. Zvawanazvo. Zvinonzi zvangu handinyora about maidirani muCV mangu. Amen. Pamwe pawanga kutoikurwa bekudzi merit paya. Vega. Yes. Ndo paanozikamwa kuti kune mukadzi kumbai. Amen. Zvese zvirimo is about me. Hallelujah. Jesus. A CV also contains references, which are either people of high reputation or those that are likely to give a positive account about the owner of the CV. Amen. And the only one who are to Canada or Basa CV man is my references. Hallelujah. The no one who knows Sakutaka phone is how to know see or take away and don't see. Hallelujah. Do you know your reference is a one what knows what to work upon the midnight on Tarakanaka about me? Amen. See Vindra. Hallelujah. Yes. Did they want to never see Via open? The Motananga CV. Amen. Hallelujah. Nyaya iripo. The main goal of creating a CV is for one to secure employment. Amen. At the next company. One must defend his CV in front of a panel of interviewers to be considered. Amen. Hallelujah. Hallelujah. CV alitauri zvauchazoita mangwana. Kana zvauchazoita wapinda mabasa pedu pana. Rinotaura zvawakaita. Amen. Hallelujah. Kune murume manje Bhaibheri akatongotaura izvozvo izvo. Ndipewo makore mashoma Mwari. Tarisai zvandakaita. Tarisaiwo zvandakaita. Tarisaiwo zvandakaita. Chechi ndakawaka. Ndakadhipenda zita renyu. Ndakariparidza shoko. Kana manditora handina kuramba. Asi tarisai zvandakaita. Check my record. Unalo here kudefenda na CV. You have to defend your CV in front of the panel. Zvichienderana nekuti position yacho yakakura sei. Unogona kuona vanhu 20 vakamira vachinterviewa munhu 1. Unogona kuona munhu 1 on 1. Amen. Unogona kuita ma-interviews 7 lines kana kuti 7 ma-stages kusvika wawana basa. Unogona kusangana CEO ka1 watowana basa. Amen. Pamwe pacho vatombokudaidzi kuti uya kuinterview waverenga vanzwisisa CV rako. Vakutokuda kuti uya ushande. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Check my record, O Lord. The strength or otherwise of the person is first seen in the way the CV is structured. Its contents and the past exploits. Vamwe vanotohaya ma-consulting companies kunyorerwa CV. Amen. Hallelujah. Amen. Basa riripo nderekuti ndida kuita impress somebody. I want to impress this company. Amen. For my own benefit. Hallelujah. Glory to God. Pekupedzisira. In sporting events like boxing, karate, football, etc., we hear commentators reciting personalities' past exploits as a way of boosting confidence in both the athlete and the supporter. Saka paya vanenge vari kutaura kuti akazowina akazodai vari kuedza kusimudza confidence mune munhu ari kuda kutamba. Hallelujah. As a way as well kudrowa masupporters kuti vauye kuchini kwaari. Hallelujah. Likewise, today, David and Goliath must meet their fate based on their current CVs. Hallelujah. Amen. David na Goliath vanofanira kusangana nekuguma kana kukondinya paupenyu hwavo nekuda kweCV ra. Amen. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Glory to God. Kana musati maupdate maCV yenyu endai munoupdate. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Endai munoupdate maCV yenyu kuti atengesekewo kana apinda mumarket. Amen. Hallelujah. Patichafamba panapa tombotadzisa CV raGoliath. Bhaibheri raverengwa zvakanaka nemuchirungu chechiKJV kana kuti King James. Chirungu chakaoma. Amen. Tichiri mayouth taimboita minamato inonzi King James version prayer. Madhau that. Hallelujah. Vakuda kusimudza CV. Amen. Pane parinosimudzwa CV, pakusimudza pakuimba, pakunamata, pakuita zviro zvinoitwa muchechi. Unenge uchisimudza CV ra. Dirani vakariona. Vakariona CV. Rimwe gore taizotaura tikati iwewe
wakangondisiya zvadini zvikazi ndaifarira kwazvo musoro unonga uri kuparidza muchechi ndichisvika kumba munhu wese anozwa kuti mukoma takawaparidza. Haleluya. Isimbi ranga riri kunyorwa irore ndikapinda basa. Haleluya. Zvanzi izvoni Goliath anga akareba 6 meters 3 meters 6 cubits and a span 3 meters. Sivire munhu irore. Mukaona zviri kutaurwa about Goliath is about him. Haleluya. Chekutanga anga akareba 3 meters. Ndakakonverta kuti zvisvike mutauro wedu watinoziya. Makubita aya atimaziba. Haleluya. Goliath waipfeka helmet yebrass musoro make. Bible ramuintroduce achinzi champion of God. Haleluya. But ida kuti muone kwatiri kuverenga sivira Goliath kuti pane here pangati champion. Pane here pangabudisa nyaya kunzi ise champion musivira ke. Anga akapfeka bhachi, ndamboda kupfeka bhachi rangu rakareba so. Anga akapfeka bhachi rinorema 5,000 shekels ndokuti 57 kgs. Munhu wemurume akapfeka 57 kgs yebhachi. Ina ndisviki 57. Ndine presidential height andisvike 57. Haleluya. Asi umwe munhu ndonguo dzake idzodzo idzo. Not counting helmet yakaiswa musoro. Hatina kupuwa baba. Jacket basi. 57 kgs. Makumbo ake anga akaiswa brasa. Haleluya. Mumashoulders manga mune brass. Haleluya. Munondo wake kana kuti the head of the spear was 7 kgs in weight. Udabaya munhu. Haleluya. Pamusoro pezvo Goliath anga aine munhu aimubatira shield. Haleluya. Pesa apa hatina kudzwa history yemaexploits ake. Although Saul ati airwa kubva achiri muyuthi. But hapana bataudzwa kuti chii chaakaita. Haleluya. Chatinoudzwa zvipfeko. Munoziva here kuti kune vanhu vanointimidata vamwe nekuda kwestage yavo. Yes. Amen. Munoziva here kuti kune vanhu vanoti wakapfeka unoda kufira kuti nzwai zvandakapfeka. Amen. Zvekuti unovhunduka kana kutaura naye. Amen. Ini ndine vanin'ina vakareba kwazvo kudarika inini. Ndine vana vakareba kwazvo kudarika inini. But kana tasvika pamba ndibaba ndimukoma. Zvoperera ipapo. Haleluya. Kune vanhu vanoshandisa chimiro chavo kana zvipfeko zvavo kutora ma-advantages against others. Amen. Hawana zvimwe zvavanozikamwa nazvo kunze kwekupfeka. Hallelujah. Goliath, yes, is of the origin of the Anakins. Kana kuti varudzi veAnaki vakareba kwazvo vambotaurwa makuseni waya waya. Asi hapana chimwe chaakaita chatingati is a champion. Hallelujah. In context, there is no history of Goliath's fighting skills. He was a champion without any medals noted in this context. A champion without medals. Nekuda kungokura basi. Hallelujah. He thrives on inducing fear in others by taking advantage of his build and stature. Hallelujah. Joshua wakateerera Mwari akadrive ma-Anakins from the land. Asi haana kuuraya kana kuvapedza. Zvakaita kuti varambe vachirwisana nevaFiristia. Kudai anga akavapedzera once and for all tisina nhamo yevaFiristia. Hallelujah. Pane dzimwe nguva dzatinopuwa mukana naMwari wekuti destroy mano akaipa, destroy mafoundations akaipa, kana mawalls or masacrifice anoitwa nevakaipa tichivasirira hedu vanoramba vachitinetsa. Hallelujah. Tikarega hedu kana tapuwa mukana wacho nhamo ndedu. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Fear yaiiswa naGoliath yaiita kuti vana vaIsraeri varegedze kurwa. Waiite chant the songs of war. Onward, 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 Christian soldiers.
vachifamba vachiita onward marching towards the battle line. Pavanongonzwa Goliath akusimuka wese matezi. Hallelujah. Ndini mamboimba onward marching Christian soldier. But pamanzwa izwira umwe munhu mapamanzi maanya mukachisa. Hallelujah. Hallelujah. Fear. Amen. Fear. Look at the timing. Ye fear yaiswa na Goliath. Amen. Mangwanani ni mani. Mangwanani ni mani. Mangwanani for 40 days. Amen. Wachiswa fear mangwanani ni mani. Kana manga bamuka muchini nasi tinowapesa mafilistia chinouya chokuisa fear. Amen. Woswera hako kadiri kuti unoswera bibiri umu ngekuda azire kufukanire kuwarira. Hallelujah. Amen. Ngekuti waiswa fear no akaipa. Amen. Ibasa rake Satani kungochisidzira vanhu so. Hallelujah. Watozunguniswa wachikisidzirwa wakutonorara. The whole day my day has been messed up because of Satan. Mukristu ngaamuka achiziva kuti nzvimbo yake ndeipi. Amen. Mukristu ngaamuka achinamata. Hallelujah. Mukristu ngaamuka achitaura kutenda kuna Mwari. Hallelujah. Testify the goodness of God. Uone kuti Satani animire. Amen. Chikonzero chaita kuti vanhu vatye mambo hapana ba. Mambo ari kumafuro. Hallelujah. Mambo ari kumafuro. The rightful king is kumafuro. Amen. Therefore vari kutya. Basa raGoliath. Aona kuti zuva rese rapera mese makarara nekutya. Manheru musati marara ngandikuuchidzei ka. Amen. Kuti ndichiri pano. Yeah. Izwai kuzvidza kwacho. Pane varume herapo. Hallelujah. Amen. Ndipei murume apa mese muri kudzimabva kumba uko. Wana mai vari kuti wana baba vari kuhondo. Wana baba ndo vari kuzi ndipeiwo murume. Amen. Saka uramba wakanyara zvino kuti wese havasi varume ba. Wakadzi. Hallelujah. Kunyarara kuriwe kuti tiri madzimai hedu chese panapa kupfeka hedu matrausi. Amen. Indebvu hadzo asi tiri madzimai. Ngekuti zvazi ndipei murume. Hapana ada kusimuka kuti ndinzi ndiri murume. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nyaya yangu iri paCV basi. Isingaendi kure maningi iri paCV. Amen. Mukabvunzwa kuzi Dirani angataura nezveCV ndo nyaya yacho yega. Amen. Kune murume ane CV iri kutyisidzira vanhu. Amen. Asina kana history yekunzi akaurayani. Hallelujah. Chake kundotaura basi. Amen. Ndipeiwo murume anogona kurwa neni. Kana ndamuona murume iyeyo ndikamukunda muri maservants edu. Akandikunda tava maservants enyu zvega. Ugara pasi. Hallelujah. Jesus. Zvega. Kundotaura ikoko basi vanhu vobva vadzokera mumisasa. Kwakutorya nyama. Kwakurya sadza. Mitero vanhu vari kuteerera uko kuti murwe hondo but makarara. Nekuda kwekunonzi ndipeiwo murume. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndikutaura kuti ndini pana. Kune dzimweni nguva dzetakatyisidzirwa tikabvuma kutyiswa. Amen. Takabvuma kutyisidzirwa nemunhu ane CV risina kana history yekuuraya munhu. Amen. Hallelujah. Takabvuma kupinda pasi pemubhedha tichitya munhu asina history yekunzi anokwanisa kusimudza shield. Kudai anga akasimba zvikuru aifanobata ega shield rake. Amen. Kana uchigona kurwa unodireiko kupfeka makotsi akadaiswa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pamusoro pezvese izvi CV raGoliath ine zvinhu zvakawanda sereki asi raDavid rine zvinhu zvitatu. 3. The youngest son of the Jesse's 8 sons. Bhaibheri rati David anga ari yemudiki asi ndiye atanga kuintroducwa munyaya. Hallelujah. Amen. Zvangonzi now David was the youngest son of Jesse. Amen. Wapinda seiko David nekuti ndiye mambo. Amen. Panotaurwa nyaya dzenyika anotanga kumesherwa ndipresident wenyika. Panotaurwa nyaya dzemba anotanga kumesherwa ndibaba wepambapo. Hallelujah. Hallelujah. Panotaurwa chechi anotanga kumesherwa ndimukuru wechechi yacho. Amen. Saka David ndiye anotanga kutaurwa. Amen. Nekuti ndiye mambo. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ana mukomanawo hake. Waripo 7. Amen. Nemadzi sisters ake. But nekuti ndimambo.
Glory to God. Hallelujah. Ngatimenshine pekutanga. Amen. He was a shepherd. Ainga mufudzi. CV. Remunhu. He fought against a lion and a bear to save the sheep. Amen. Murukuona ere munhu asingadi kutaura zvakawanda kana kuonekwa ngemapfekero ake anongoonekwa ngezvaanoita. Hallelujah. Yes. David was the youngest son. He was a shepherd. He killed the lion and the bear Hallelujah. to save the sheep. Ndo zvakadiwa ndiMwari izvozvo. Amen. Kuti uyo ane maitiro amarwira akapinda muhondo anosevha Israeri. Hallelujah. Amen. Samuel angadai akatora Eliab kana kuti mukuru wacho. Amen. But akaona kuti hawana experience yekurwa baba. Pane zvimwe zvatakapinda nazvo muupenyu zvaiti kwenenzvera kusvika pachikara. Hallelujah. Wese wafundiswa nehistory dzawa wakakutaurira kuti sei wari wafundisi nhasi inyaya dzekutsungurira. Ukaona kuti sei ari muparidzi kana kuti evangelist nhasi pane nyaya dzekutsungirira dzekuda kuedza kurwisa zvimwe zvacho zvemumhuri zvemadzinza zvemucommunity zvekuda kuita kuprova kuti Mwari wariko. Hallelujah. Izvozvo zvinoita kuti munhu ave munhu mukuru. Haikupfeka baha kwete kukura bahaiwa chinoita kuti munhu anzi mukuru zviro zvawasangana nazvo. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. David and all these exploits zvaita, he acknowledges that the power of God in all his victories. He acknowledges kuti ndakazviita nesimba raMwari. Hallelujah. He's not boasting about himself. He's saying, I did all this because God was on my side. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kudai tingaona shumba pano nhasi ndiyakunomira panapa. Hapana. Shumba ikauya munomu yopinda munomu ndiyakunomira uchiti ndobata murushaya ndichitsemura so. Nesimba rako hausviko. But with the power of God. Amen. Okay. David had faith that the same would happen to Goliath. Amen. Wakawana rudairo kuti ndaita hasha nezvandazwa panapa. Amen. Wamweni wedu tikapinda maarguments mabasa medu about Bible. Instead yekudefenda Mwari kana to be on the side of the Christianity tinojoinira majokes acho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But David akamira akati ndiani kwanochora hondo yaIsraeri. Ndiani anozvidza hondo yaIsraeri. Amen. Ndiani asina kuchecheudzwa anozvidza hondo yaIsraeri. Amen. Nhasi ndinosangana naye. Glory to Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Amen. Zviri kufambwa naDavid paari kutaura panapa achipa akaundi yake kuna Sauro. Madzikoma ake haasi kufara nazvoba. Amen. Anosangana neyandoti predicament, challenge, stumbling block. Amen. Pane dzimwe nguva dzekuti unoda kuzvijustifya pamberi pevanhu kuti ndiri muKristu. Amen. Asi nekuda kwezvakakupoteredza unotya kutaura kana kukonfesa zita raMwari. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. David faces the same challenge, not far from him, but from his brothers. Very close. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Yes. Ndosaka ndaimba muimbi kuti hondo zhinji dzakaipa dziri kurwisana nesu. Tipeiwo simba. Hallelujah. Tigone kudzikurira. Ngekuti dzimweni hondo dzacho dziri mumba medu. Amen. Dzimweni hondo dzacho dziri mubasa medu. Amen. Dzimweni hondo dzacho tikutofamba nadzo. Amen. Hallelujah. Zvatine hondo dzakadai idzi tipeiwo simba Mwari. Amen. Tipeiwo simba Mwari. Amen. He faced discouragement from the king, Saul. You are but only a youth. Yeah. Ungoriwo hako mukomana. Chinyi chaungagona kurwisa munhu akadai so. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mambo paari kuona zvakapfekwa naGoriathi ari kuzvifananidza oona zvakaitwa naDavid. Otraya kumupawo magamens ake. Yeah. Hallelujah. Handina kuzvitaira baizvi. Ndoenda nezvangu. Hallelujah. Paari kuedza kutsanangura nyaya yake CV rake. Hapana mumwe munhu anotestifya kuti zveshuwa ndizvo zvakaitwa naDavid. But God alone.
Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Unoziva here kuti usapedze energy uchiedza kujustify upenyu hwako pamberi pevanhu. Hallelujah. Spend the time proving by X kana kuti by zviito. Amen. Hallelujah. Amen. Vanhu vanoda kuona testimony yezvawakaita. Vanhu vanoda kuona ma-results. Amen. But nekuti wanga wasipo, they are in doubt. Hallelujah. Amen. So therefore David was facing a moment of truth in the exercise of his faith. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. David was facing the moment of truth. Paari kuti ndinoenda pane maforces ari kudhonzera mumashure. Pauri kuti iwe unobudirira, there are forces that are drawing you back. Yeah. Pauri kuti I can do this, someone is saying you can't. Situation is saying you can't. Mari dziri kuti you can't. Amen. Hallelujah. Amen. Pauri kuti I can, someone is saying negative. Amen. Pauri kuti positive, someone is saying negative. Amen. You have the moment of truth. Hallelujah. Glory to God. Kudai David anga akateerera madzikoma ake, akati ndimi wakuru ndakudzokera mafuro. Dai akateerera King Sauro, aiti ndini mambo ndakudzokera. Hallelujah. Glory to God. But he went on. Amen. He went on. That on its own is telling us kuti tinofanira kuramba tichienda. Free. Kunyangwe situation ichasenge zvisingabudirire, tofanira kuramba tichienda. We should keep on going. We should keep on going. Hatifaniri kumiswa nemunhu. Hatifaniri kumiswa. The moment I believe in myself, I can do it. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. The moment I believe kuti ndine the stronghold, Jesu Kristo akandimisa aneni pandiri panapo, I can do it. Hallelujah. Amen. I can do it. If you tell yourself, I can do it, Amen. is why I answered David paanotukwa na Eliab. Is there not a cause that I'm here today? Amen. I came to tell you today, is there not a cause that you are here today? Yes, Lord. There is a cause because you are the king. Amen. There cannot be a battle without the king. Amen. The king has to be here for us to win the battle. Hallelujah. So there is a cause that I'm here today. Glory to God. Hallelujah. Amen. What have I done now? Is there not a cause? Is there not a cause? Kumba kwenyu. Is there not a cause that you praise God? Is there not a cause that you see God as God? Amen. Is there not a cause that you fight and win the battles of your life? Hallelujah. Is there not a cause that you were called to preach? Amen. Is there not a cause that you were called to proclaim the word of God? Jesus. There is a cause. There is a cause. Handizvo zvekudatirana kuti ndini ndega ndoziva Mwari. There is a cause why you know God. Pray. Handizvo kudatirana kuti ndini ndega ndakafunda. Handizvo kudatirana kuti ndini ndega ndine mari. Amen. Amen. There is a cause why you have that man. Amen. Amen. Are you preaching with that man? Are you preaching in your family? So that they know God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Every believer is a minister. Amen. Zvetikuita panapa proclamation. We are proclaiming the good news of God Yes, to Lord. the world. Amen. That God is good. But when we preach, we go into the communities and preach through our deeds. We are increasing our CV by preaching to others. Hallelujah. Planting the word of God everywhere we go. Preaching is more than just proclamation. Amen. Amen. David said, I preached kumafuro. Amen. I preached kumafuro. Hallelujah. I saved my sheep. There is a reason why God likens us as sheep. Because it's in a mufudzi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Kumusha kwedu tine practice inozi kusundire ng'ombe. Nguva isisire kurima iyayi tinodzisundira ng'ombe. Dzinosundirwa dzakunoenda dzega. Zoita zvadzinoda manheru dzinouya dzega. But why dzinoramba dzine mufudzi. Amen. Handisati ndaona even muno makazara wai dzakawanda maningi. Asi ndaona dziri dzega. Isaida mufudzi ari uko ari kure ari kudzona nekure kure. Hallelujah. Why dzinoda mufudzi. Hallelujah. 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 Kudai tiri ng'ombe dzaingofamba dzisina munhu dzinodzoka dzega dzinouya dzangu dzinoziye kumba. Ndozvetinoita kwedu. Dzinoziye kumba dzinouya. Wamwe ari kuita majana ekuti ndiwo kunofudza nhasi. Mangwana ndini, mangwana ndiwe.
Dzangu dzinoyadzeka. Amen. Hallelujah. Glory to Hallelujah. There is a cause why David is bringing this issue. Yekuti ndakauraya shumba. Therefore, our daily challenge, we are terrified by situations around us to the extent of running away without facing and resolving them. Children of God, let's take action against our situations. Let's take action against circumstances that moves us away far from God. Let's take action. Let's take action and defeat the Goliath of our lives. Let's take action and defeat all the situations and go back home in jubilation. Amen. Hallelujah. Let's take action. As we so do, our children will have a future life. Yakanak. If we don't take action today, our future is dead. Hallelujah. Ondo jiba zikuiba zino shora imwi asisuan jirikucha kurwana toma tibeiti kudai rimweni remazuva Mwari waimbovhura madziso edu timboona hondo dziri kurwiwa taizokumbira kuti Mwari tipei simba tikane nadzo muzita raBaba reMwanakomana naMweya Mutsvene. Amen. Tinamate. Mwari samasimba Baba watenzi wedu Jesu Kristu, tine rudairo rwekuti tinokunda. Makatiita vanhu wenyu vane simba rekutaura zviro zvinoitika. Kune hondo dziri kuruzvidza zita raJesu mukati mwenguva yekutambudzika yatiri nayo. Kune hondo dziri kusimudza, dziri kutsvaka kuti where is your God when things are going bad? Where is your God when lives are being lost, jobs are being lost, finances are not coming, coffers are drying up? Where is your God? Diseases, they are just doing whatever they want. There is a David in our lives who is standing up and saying, far too long you have reproached us. Today there shall be known that there is a God in Israel. There shall be known that the battle is God's. It's not us, but God's battle. Father, I pray, I thank you, Lord, for making this known unto us. Your word says, for everything that has been made known unto us, it's ours and our children forever and ever. But everything that you have not made known unto us remains a mystery and yours, O God. Father, we pray that everything that you have told us today remains ours. And we act in it. Amen. As we face our situations at home, face our situations in our countries, face our situations at work, face our situations in our lives, we pray, oh God, that we raise up a banner up high. Our faith may be realized. Yes, Lord. Hallelujah. We pray, oh God, that you give us strength, a good measure of strength, an appropriate measure of strength that David sought. Oh Lord, there is a cause that we are here today. There is a reason that we are here today. We speak because you told us to speak. We say because you told us to say so. We have our CVs, oh Lord, full about boasting ourselves. But asine ine chekuita na Mwari. Tibatsirei tigone kuchinja. Oh Lord, tinema surroundings that may discourage us,
that may hinder us, that may be a tumbling block on us. But oh God, if we realize that these surroundings have got no power in your yes, we can do it. Father, I thank you. Dokutenda imari nenyaya ine. Dokutenda imari mataura kuneso. Dokutenda itenze ngekuti zvamandituma ndizvo ndaunza kune vanhu we. Ndinowo Mwari ndoda kuzombira zuva iro riyai ndichidefenda kuti zveshuwa zvandakataura ndakazvirarama muupenyu hwangu. Mwari kudzwai nemukana uno ndiJesu Kristu tenzi wedu. Amen. Machita atodzosera nguva kune vanhu.